Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Ndinoda kureururawo kuti ndakazoroorwawo nehalf brother yangu. This was after isusu tazouyawo kunoku kumhiri kwemakungwa, then ivo vakabva vachizosara kuZimbabwe. Kuti ndinge ndichiexplaina zvakati wandei zvinonetsa. So mukuzokura umu amai vainge vasingadi kuti tinge tichitaura nemarelatives edu kuZimbabwe. I got married but I was never happy in that marriage. Ndisingaziviwo kuti why, but soon after ndachizotanga kutaura nehalf brother yangu, that was when I realized kuti ndiye munhu wandainge ndichida. Takazosangana paFacebook ndokubva tachizotanga kutaura kuWhatsApp, then we would call each other almost each and every day. Zvino ini kuti ndige ndichimuudza zvainge zvichindiremera, ndakabva ndachizomuudza kuti the only way that he would come kunoku kwandiriwo kumhiri kwemakungwa is if we were going to get married. Mazuva ekutanga haana kuzvinzwisisa, aingofungidzira kuti maybe inenge iri fake marriage. Kuzonosvika ndichizomuudza kuti panenge pachitoda proof yekutoti zvechokwadi tinotodanana, ndopaakabva achizoti saka ndoita sei. Ndikabva ndati unotofanira kutoti unge uchitondipfimba. Zvimwe zvacho ndainge ndichimunyepera, ndikati panotofanira kuzotoita proof yekuti you proposed love to me. Ndokubva achizondipfimba paya. Ndikamuti we are going to keep all the records. Uye zvekare ichivhura imwe Facebook. Ndokubva achizovhura Facebook kwava kutanga kuinvita vamwe vanhu vaainge asingazivi, neniwo ndichiinvite vanhu vandainge ndisingazivi, kuri kucreata an online profile. Ndokubva tachizotanga kuposta mapictures edu tichita sekunge vanhu vari kutodanana. Saka iyewo on his side akazoti zvinhu zvese izvi zvatiri kuita, why is it I feel as if watova girlfriend yangu? Ndikati hazvina basa. Ndakaramba ndichingomusejusa bit by bit, ndikazomuti uri kutofanira kuti unge uchitsvaka munhu anokwanisa kutiitira madhiri so that unge uchizochinja birth zvekare nechitupa chako. Akabva achizotanga kutsvaka vanhu vaikwanisa kumubatsira, ndokubva achizondiudza kuti mari yainge ichidiwa it was 2600 US kuita process yacho yose iyoyo. Ndikabva ndamutumidzira mari kwava kuchinja madetails apa tainge tichiitira kuti masurname edu asazofanana. Then I returned back home without even telling my mom kuti ndo mission yangu yandainge ndiinayo. Ndokubva ndavaudza kuti I was supposed to go on a vacation ku Cape Town zvangu. Vaitomboda kuuya, ndikati no, I'll be with my friends. Saka one of my friend ndiye anoziva dhiri racho iroro, and I know kuti she will never let this secret out because iyewo akatoitawo mwana neimwe workmate yake in which the husband does not even know kuti mwana iyeye haasi wake. So it is that issue yekuti iye ane masecrets angu aanoziva, neniwo ndine masecrets ake, zvekuti hapana angambofa akanyeya umwe like nevanhu vekuziva. So we then went to Cape Town. Ndokubva ndachizobhuka a flight for my half brother, akabva achizouya. We were staying at this other hotel. Zvino iye ainge achindinyara, neniwo ndainge ndichimunyara. Ndikabva ndachizotsvaka mapiritsi ndokubva ndachizomuisira mudoro raainge achinwa, ndokubva tachizorara tose. Ndakazoti ndadzoka kunoku kumhiri kwemakungwa ndokubva ndamunyepera kuti ndainge ndiine pamuviri. Ndo zvakazomumanikidza manje kuti ange achizouya kunoku because ainge achiti zvino kana kuri kunzi if we go ahead with this process, what is going to happen to my kids and my wife? But ndakamuti ndava nepamuviri, this is the only chance for you kuti unge uchizouya kunoku. Zvino kunokuwo ndakati ndakamumirira, ndainge ndiri busy ndichikwidza nekudzika, getting ready, ndichinwa mafertility pills, going kuma fertility clinics akasiyana siyana, zvekuti by the time paakazouyawo kunoku takarara tose. Then ndokubva ndatodiscover kuti ndainge ndiine pamuviri. This is what I have tied him down to, and we then moved to another state, and I always make sure kuti
I avoid my relatives as much as I can. Vamwe vari kunoko. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Ivo vanotozviziva kuti akazouyawo kunoko kumhiri kwemakungwa, but havatozvizivi kuti takazotoita vana vaviri tese. Mukomana achitoita sekunge vanhu vasiri related because of madocuments edu, but we are related by blood. Mukoma ndo zvakaitikawo pakati pangu nehalf brother yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndinowo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 25 years ekuberekwa. Moyo wangu unorwadza because I know kuti ndini ndega ndakazvikanganisira upenyu hwangu. Of course ndiri kushanda zvangu, ndiri kuraramawo ndiri kunoku kunyika yavatorwa, nyika yeSouth Africa. Ndinotoshanda permit, work permit ndinayo, nditorioneka basa at least kanenge kari nani. So I have a car uye zvekare I have a nice apartment. But nyaya iripo ndeyekuti shungu dzangu dzanga dziri dzekuti dai ndachikwanisa kuroorwa, ende munhu ari kuda kutondiroora aripo. There is this other man from our church, zveshuwa murume wekuti ndinomuda. Iyewo ane makore 30 something years, ndisingadi kutaura makore ake just in case. Zvino ari kuda kundiroora, but mutemo wechurch unoti kana yava nguva yekuti unge uchizoroorwa munotanga maenda kuma elders, then from there munofanira kuti munge muchizoita mablood test. Zvino inini ndinotya kuenda kunoita mablood test acho iwawo nekuda kwekuti I am HIV positive. Handizivi kuti ndikaitawo sei, ndomubudira pachena here. I feel like I messed up my life. Inini ndakatanga kuitawo musikanzwa apo pandainge ndava muform 3. My parents then took me from a government school, ndikabva ndachizotanga kudzidza pane imwe college irimo mutown. So ndaiti nguva zhinji kana ndichibva kuchikoro paya ndaiwanzokukwira makombi mahara ndichidanana nemahwindi, ndokubva ndachizotanga kudanana nematicha. Ndainge ndava kungodanana nevarume vakawanda. So I really do not know kuti akazondipa chirwere ndiani. Ndikabva ndachizotanga kurwara, ndakarwara zvainge zviri very serious. Vabereki vangu vasingadi kuti vanhu vange vachizviziva kuti ndo zvaitika. Ndakabva ndachizoenda ndikatanga kunogara naamai guru avo vainge vachigara kumasvingo. Ndo pandakabva ndachizotanga kunwa mapiritsi. Ndakazoti ndava right, ndarecover, ndikabva ndachizodzoka zvekare muHarare. Kusvika pari nhasi hakutomborina kana munhu anotombozviziva kuti ndakatomborwara ndikaita sekunge ndichafa. My parents they know and some of my relatives, but vazhinji havatozvizivi kuti ndinotonwa mapiritsi. So it is a secret, a family secret that we have been keeping. Zvino murume uyu ari kuti anoda kundiroora. Ndoita sei? Ndomuudza chokwadi here, or should I take my mother's advice? Amai vakati kwandiri, iwewe you are not supposed to tell him. Handiti uri kunwa mapiritsi ako here, zvinoreva kuti viral load yako inenge iri pasi, hauzombofi wakamutapurira chirwere. Is this the best decision that a parent can give to her daughter? I need your advice. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndiyo family secret iyoyo. Pakaipa. Dai mangozamawo kuvaudzawo chokwadi. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakakurirawo paorphanage. So nyaya yavapo ndeyekuti right now ndakati ndakura kudai so, baba vangu kwava kuzonditsvaka. Apa ndava ne30 years, I am married, uye zvekare ndiri kunoku kuSouth Africa.
but my dad then vakabva vachizouya kwandiri. Ndakangoona one day vava kutaura neni paWhatsApp nanhasi havatombodi kundiudza kuti mafone numbers angu vakamawana kupi. So ininiwo ndinoenda kumasowe, hanzi ivo pane imwe ng'anga yakavabatsira kuzonosvika ichizofembera mafone numbers angu, which is kind of like scary because munhu anoita zvekupinda mudzin'anga handitombomufariri zvachose. Saka me and my dad we have been talking, but not zviya zvekudaro. So even right now he is saying kuti my mom was the one who dumped me, and vari kuti vanoda kundirakidza kuna amai vangu, in which it is something zvinondirwadza kuti I never knew my mother. So amai vangu vakatoita zvivindi zvekuenda kunondidampa paorphanage. What am I supposed to do? Inini hangu I had moved on with my life, ndisingachadi zvemastresses, and dzimwe nguva vanoti kana vachitaura neni vanenge vachishora amai vangu vacho ivavo, and I don't want to get in between zvekuti kana ndava kuzotaura naamai vangu vacho ivavo vanonzi my biological mother vobva vachizotanga kundiudza the own side of the story. Rimwe zvedambudziko riri pandiri rinokonzeresa kuti ndisafarira kutaura navo sezvo vakandidhampa, it is because ndine chirwere chemwoyo. Kubva ndiri mudiki ndaingotambura chete, and ndainge ndakatonzi handitombosviki kana 15 years, but nenyasha dzamwari ndapindawo mu30, but ndinongogara ndiri pakoma, ndikangoita sekunge ndafara hana yangu inotanga kurova zvekuti ndinonzwa kupera simba. Ndakatonzi ndinofanira kuti ndike ndichizotoshandisa chipacemaker kana kuzoitwa operation because of my condition. Saka zvemastresses angu handidi, please advise me ndoitawo sei. As for my husband, anga akati you can just block them, so I really need your help and your advice. Ndoitawo sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi mukoma makadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakakura ndichitambura, but iko zvino zvindava kumheri kwemakungwa. Ndoitawo sei nehama dzangu? Ndodziignore here kana kuti ndovabatsira? Mukana wekuti ndike ndichivabatsira ndinawo, zvekuti ndingangoti maybe dzinza rose rinokwanisa kutouya kana kuno kunyika kwandiri, nekuti kune mimwe mikana yekuti sezvo inini ndiri kuno I can sponsor them vakauya kunoku kuburikidza nebasa randinoita, zvekare necitizenship yangu yandiinayo yekunyika kunoku. Mukoma, asi ndinoti kana ndikarangarira kumashure kwandakabva, ndinonzwa ndichivenga hama dzangu dzose vakanditadzira nevasina kunditadzira. Inini baba vangu mukoma vakaita zvekuisirwa poison mudoro, ende zvichitaurwa zvinonzi zvimwe kuda ainge ari munhu weukama. Baba vangu vaiva munhu aibata mari, vaita zvekugadzira motikari, ende dzimwe nguva vaitomboidaidzwa kumamaini vachinogadzira mishini yemumamaini. Saka panguva yacho iyoyo baba vangu pavainge vachiri vapenyu, aiwa life tainyatsokurarama upenyu hwainge huri bho. Mushure mekunge baba vazoisirwa poison, then amai vangu vakabva vachizoroorwa zvekare. Ndikaenda naamai vangu, but ikoko kwainge kusitomborina kana kutombomira zvakanaka. Amai vakabva vachizopondwa nemurume uyauya, ndikabva ndachizosara ndiri pazero. Kwava kuzodzokera kumusha kwedu, ndikatanga kugara nabankuru. Ivo bankuru vaitoti iwe utori dhongi rangu panapa. Ndainge ndisingatendedzwi kuenda kuchikoro, asi ndaingotoitawo zvekutomanikidzira, plus paiva nevamwe ticha avo vaindifarira, vaizviziva kuti chikoro ndainge ndichigona. So ndisingatomboende kuchikoro mukoma, ivo vaitondipa mahomework, vachitondipa maexercise book, ndichitoti paya ndiri kumombe ndinenge ndichitozvidzidzisa. Ende ndaizoti kana
paya temu yapera waitoona either ndinenge ndiri number 3, number 2 kana kutoita number 1 ndisina kana kumbogara ndaenda kuchikoro temu yose. Ndaizongoenda ndichingononyora maexams chete. Dzimwe nguva banguru vaiti kana vakazvinzwa kuti maripoti abuda maybe ndinenge ndiri number 2 kana kuti number 1 wavo mwana wavo pamwe ari panumber 10 vaitanga kundirova vobva vanditi tora ripoti rako. Kana ndiri number 1 vobva vanditi isa umwe 0 kana kuti isa umwe 5 so that ndinge ndichizonzi ndakaita number 15 wavo mwana over aita number 10. Ndakazonyora O level then ndikabva ndachizopasa ndakabuda nema A then I got sponsored. Chechi yeRoma ndiyo yakandisponsor kwava kuendawo ku-A level. From there on ndikabva ndachizoenda kuuniversity kwava kuchizouyawo kunoko kumhiri kwemakungwa through sponsorship. Saka mukomanachi ndinoti kana ndikatanga kufunga nezvayo nyaya iyi ndinobva ndanzwa ndichidzivenga hama dzangu zvisingaite. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Please assist me. Ndoita sei nadzo hama dzangu dzinongogara dzichingondikumbira mari uye zvekare nemukana wekuti vange vachiuya kunoko kumhiri kwemakungwa. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.